Ndinokuchingamudzai zvekare muzuva ranhasi Zimbabwe. Ndinoremba kuti muri vatsvene kwese kwamuri kumatimana nyika. Tinotenda muzuva ranhasi kuti Mwari achakuitirai zvakanaka. Ndine nhau dzandinadzo dzatiri kunonga mumasтрiti akasiyana siyana nemuzvivhitivhiti zvakasiyana siyana, nhau dzatinenge tichida kuti imi sevateere mugare muri aware oro mugare muchiziva zvinenge zvichiitika munyika ino yedu yeZimbabwe, mumakonas akasiyana siyana enyika yedu ino yeZimbabwe. Ndichatangira panhau yavaMnangagwa avo vari kuUAE kwavari kusangana the royal families nemamembers akasiyana siyana ekuUAE ikoko. Uko kuri kunzi vaMnangagwa vari pakati pe-secret meeting iri kuitwa pakati pavaMnangagwa nethe royal family. I think vazhinji tinoziva kuti kuUAE kuDubai uko ndokwakanyanya oro ndokuchiri kunyanyaenda goridhe rakawanda rainyanya kubiwa naMnangagwa through macrooks ake atinoziva akasiyana siyana. Aienda negoridhe kuUAE nekuDubai. Muchiri kuremember kune documentary rakaburitswa neorganization inoitwa Al Jazeera yekukata. Saka organization yekata nena UAE nana Dubai vanhu inyika dzinodyidzana dzinonyatsoziva information yezvinenge zvichiitika imomo. Saka makaona this news channel inoitwa Al Jazeera yakakwanisa kutipa documentary iyo rakabuda makore, ndingangoti makore mashoma shoma apfuurayo, zvichiratidza kuti vaMnangagwa nezvigananda zvavo oro nematsotsa avo vaiba goridhe vachiri kuba goridhe vachienda naro iko kunyika iko. But tisinei tisingade kunyanya kugoridhe, zviri kunzi vaMnangagwa vari kutaura nemaroyal family ndekuti vaMnangagwa vari kufunga kuti vazenge vachitizira kunyika iyi vachinge vachizokwanisa kuti vanogara kunyika iyi. Ndekuti muri kuziva kuti vaMnangagwa pari zvino basa vasisina vakungogara zvekumirira malegalities yekuti vange vachisiya basa. Sezvo muchiziva kuti even Mao veteran paya akataura kuti tiri kuburitsa munhu uyu zviri pamutemo zvinoenderana neconstitution yedu. So zvinhu zviri kubuda zvichinzi vaMnangagwa vari kuUAE uko kwavari kutaura nevakuru venyika iyi, the royal family. UAE inotongwa nethe royal family uko kwavarida kunzi vazenge vachizokwanisa kunge vachigara zviri permanent pamwe chete nemhuri yavo. Ndeyekuti vane maproperties ikoko. So nenhau yekuti vaidyidzana nenyika iyi vachiba madiamonds negoridhe richienda kunyika iyi, vauda kuti vawane favor yekunge vachizochengetwa vachizokwanisa kugara kunyika ikoko. Tisingazivi kuti zvakamira sei, but nyika idzi munoziva kuti munhu mutema kuti unyasita lifestyle uri kunyika idzi zvakati omei, zvinoda uri kumba. Tisingazivi kuti yavo yaMnangagwa inezenge yakamira sei. Ndeyekuti zviri kunzi vaMnangagwa vasida kuita savaMugabe avo vakaburutswa basa bva vagara havo munyika kusvikira vazenge vazokusvikira mukuzozorora kwavo vaMugabe. vaMnangagwa vari kutyira. Pane nyaya dzakawanda dziri kubuda dzakaitwa navaMnangagwa, asi nyaya hombe iri kunzi iyo vari kutya kuti inogona kuzovapisa kana vachizenge vabva vasuduruka pachigaro cheupresi. Inhau yekupoisena ivo vachazenge vatora chigaro vachivengwa. I think makarangarira tinoziva kuti vachivengwa vakaisirwa poison zvakazoita kuti vazvimbe maoko, vazvimbe zvakawanda, vakazospenda nguva refu vari kuSouth Africa vakazoenda kuRussia and then kuChina futi kuti vachinodrenwa that poison yange yapinda yange yafamba yatekeshera nenyika. Izvo zvinoratidza kuti panga pakatoshandwa basa rekuti vachivenga vazenge vachibva, although nyange variwo ivava vachivengwa nanageza vakaita kuti vaMnangagwa vange vachipinda paposition. But kana munhu achizenge aenda paposition, munoziva I think vanhu vazhinji vanoshanda makamuri dzakasiyana siyana oro vanhu vazhinji vanoita zvakasiyana siyana. Munoziva kuti munhu aunobatsira kuti aende pakanaka
kazhinji kacho ndaanokupandukira hamene zvakasikwa sei. Kazhinji kacho at the end of the day munhu iye anozopedzisira yato your enemy. Zvinoratidza kuti hatizoti pakaita sei pachivanhu pedu, but tenda mune imwe nyaya zviri kunzi izvo military yaita mauto aita apa strong warning kune mapurisa ayo angati ada kusunga war veterans, akaita akashedzera kuti vamunangagwa vanga vachisiya basa, vakati hapana war veteran unofanira kunge uchisungwa. Pakangowanika war veteran 1 rinosungwa, aiwa ndopakutotanga nhau yacho, ndopakutangira noise yacho. Asi pakati ipapo ma war veteran nemamilitary pane kakusiyana mbichana, because war veteran rinoda kunyatsosunungura nyika kwokuti hurumende ichazenge yapo vamunangagwa ava sezvo vabva. Hurumende inofanira kunge iriyo national transition authority, some kind of government inenge iri involved civilians, inenge it's a democratic government inenge ichiinvolva munhu wese, isiri like government yeZANU-PF chete nemilitary. But military inoda similar kind of change of government yakafanana neyakaitika pana vaMugabe pakazotorwa ino vamunangagwa. Military inoda kuti vamunangagwa vangu vabva papindewo futi munhu anenge ari kumilitary kuitira kuti line rinenge ramba richibva kumilitary. Izvo zvinonzi pada kuti pagadziriswe, but vari pamwe chete vari kuwirirana all of them, ma veteran nemilitary vari kusaidi rimwe chete. Varida kungomirira malegalities nemaprocesses ari kuitwa kuti vazenge vachizofambisa nhau yavo mune zvakanaka, because vari kungosiyana padiki, but zviri kunzi vari kuwirirana, vari kusame page. But zvavamunangagwa both magroup aya havasi kuda kuti vamunangagwa vange vari president or vange vachienderera mberi noutongo hwavo, nenyaya yekuti family yavo iyo yange yakuswedera mumaorganization akasiyana siyana, and family yavo iyi yange yakuinfluenza kuti war veterans nemagenerals ange achifa. Ndozvokudika, ndozvakonzeresa kuti it's now a national threat or a security threat, a security threat kunyanya kumagenerals, mamilitaries nemasecurity agents akasiyana siyana. Vari kuti kana zvadai zvakutotyisa, takatarisa even vachivengwa vatongobvumira kuti izvi zviitike, kuti vageza vangu vachisungwa, ndekuti vageza vakasungwa zvatosiya vachivenga vari pachena. Masoja ese mazhinji akanyarara anotosiwa anenge atopachena zvokuti havatomboisvika nyangwe 2030 ari kudiwa vaise vanenge vaparara, vanenge vafa. Ndekuti munangagwa pari zvino ari kufungidza kuti vanhu vanofanira kunge vachimumiririra, vachimudefenda panhau iyi, but hasi kuitika. Ndekuti vamunangagwa vakanyarara, masoja nanachiwengwa nevamwe masecurity vakanyarara, ndekuti vari kuziva kuti izvi zvinhu vamunangagwa vakazvitangira vega, saka vakazviparira vega. Nhau yese iri kuvanetsa iyi ndivo vega vakada kunyanya kumhanya ende vasingakonsaute vamwe kuti zvakamira sei, ndekuti futi ivo vanhu vanobhirivha mumutemo. Takatarisa military rinobhirivha mumutemo. Zvese zvakaitika munana 2017 kuzourayiwa kwavanhu zvanga zviri zvamunangagwa, zvese achifurira vanhu kuti vanga vachinourayiwa. But toenderera futi imwe, kune nhau imwe iri kunyanya kushungurudza futi mumaZimbabweans, inhau yevanhu vanouya vachida kubatsira munyika yedu yeZimbabwe. Zviri kunzi kune maorganizations akawanda anouya achida kubatsira munyika yedu yeZimbabwe, achida kubatsira even kuvandudza mahospitals. I think tese tinoziva kuti worldwide kune vanhu vanobatsira zvisinei kuti nyika yakamira sei, kuti zvinhu zvakamira sei. Ndisaka muchiona even nyangwe nyika dzimwe dziritori very very poor, but mahospitals aya anoramba achishanda, haufi wakashaya zvinhu. Nyika dzinenge dziri poor, but unotoona kune maorganization anoramba achipa mahospitals achasupply even nyangwe mamedication, mamachineries anodonetwa mahara from madifferent countries. Nyika dzakawanda dzinodoneta, but zvanga zvichionwa munangagwa vakavharira zvese izvi kwemakore akawanda. Maorganization ese anenge achida kudoneta vaimarambidza, even nyangwe maindividuals anoda ngosupply leseka kuti nemamedication. Kune maindividuals maZimbabweans vanotone mwoyo wakanaka vanoda ngosupply, nemadonors vese vaivarambidza. Nanhasi vachiri kuvarambidza hurumende yamunangagwa kuti inge ichibatsira mahospitals
muzimbabwe kuti azenge achibatsira vanhu vezimbabwe. ZANU-PF hurumende yaMnangagwa yakafungidzwa kuti iyo istrategy iri right kushandisa kuvana vezimbabwe kuti mahospitals especially ari mumacities asaite mamedication ndekuti vaifungidzira kuti ndokuti opposition party izoonekwa kunge iri kufeila kuleader macities iyo inokwanisa saka makaona ZANU-PF pari zvino haisi kukwanisa kunge ichivandudza macities or especially mahospitals irira kuti vanhu vanomapato anopikisa vazenge vachishorwa ivo ende uyezve futi irikuda kuti maorganization akana achiuya ndauye in the name of ZANU-PF, in the name of Mnangagwa, votanga vadyowo ekati and then zvinhu izvozvo zvoendesa kumahospitals aya vachiita kunge ndivo vari kuzvidonata in the name of ZANU-PF, in the name of Mnangagwa, but zvisiri izvo zvinhu zvinenge zvakabva kune madonors, kune vanhu vari kupa zvinhu izvi mahara zvisina kana kuti zita remunhu. Izvozvo ndozvimwe zvaita kuti mahospitals edu aparare. Hazvireve kuti mahospitals edu even nyange hurumende yakadhakwa sei isina kana mari nemadyiro vari kuita mari vese nanaChivhayo naMnangagwa, mahospitals edu aigona kunge achivandudzika kupiwa even nyange ambulance for free from different governments, from different donors, but vese naMnangagwa zvinhu zvakavharisa kuti izvi zvisange zvichiitika munyika yeZimbabwe. Taona zvinhu zvinoshorwa zvikuru. Munhu anofanira kusungwa kuiswa mujeri nenyaya yekuti ndo vakadzosera mashure development eZimbabwe. Vanhu vangana vakafa makore asaya Mnangagwa ari paupresident. Makambani akawanda akada kupinda muZimbabwe, but ndivo vanoda choko muhomwe, vanhu vabatira zvinhu zvese pamusoro vanenge vachida choko muhomwe kuti kana uchida kupinda muno munyika enda through mwana waMnangagwa, enda through Owen Ncube, enda through Ziyambi. Vanhu vaya vazopedzisira vachiramba vachikollecta matax and vanenge vachida makati emari kuti urane business muZimbabwe, mari dzakawandisa. Saka zvinhu chitsotsi chega chega aidha kuenda through nawiki ino, chitsotsi chega chega chakaitika. I think if nyangu documentary rakaburiswa nawo Jazeera, makaona uyu ainzwa Hubert Angel ainzi ambassador of what aitaura akatotaura nawo mari inofanira kunge ichienda kuna president. Vanga vasingazoti vari kufimwa achitaura kuti pane mari inofanira kuenda kuna president yekati yekuti munhu ukwanisa kunge uchiinvest or uchirana business muZimbabwe. Zvinotoratidza kuti vanhu ava ndo vakaita kuti nyika yedu irambe ichidzokera mumashure. Havana basa nyamwe muZimbabwe ndekuti vana vavo vanenge vachidzidza kunze kwenyika ende vanenge vachirarama good lifestyle, but ruzhinji vanenge vachirushandisa. Apa ruzhinji haruchavada, so iva kushandisa power yekuti ndivo vanenge vachitonga kuti hapana zvamunotiita, isusu toita zvatinoda. Saka ndo zvimwe zvakonzeresa kuti vaMnangagwa vange vachibviswa panzvimbo ine nyaya yekuti vari kuurayisa vanhu nenzara. Zviri kunzi vamwe vanhu vazhinji even nyange muZANU-PF vachikuda kusapota vanhu vaMnangagwa vakuchinja maitiro avo, vari kunyatsozvionda hapana paipa, mukuru akura ende haacharamba aripo kwenguva refu. Vachivenga ndo vatotarisa neposition, saka vakutosapota vacho ndekuti ukaramba uchisapota Mnangagwa for now it will be for a short time. Vachivenga ndo vakutopinda, so vazhinji vakachenjera vatochinja direction resupport. Zvinonzi zvimbwanana hadzisvinure musi 1, saka tinotenda navo vakudzoka vachisiyawo Mnangagwa vari kunze ndekuti vakatikuwadzisa nenzara, vachienda vachisapota new government iyo inava vachivengwa iri kuuya. Taona vana vachivhaya vese mari dzese dzavanadzo vanenge vachipuwa macontracts ehurumende nana Ziyambi nana Mnangagwa kuitira kuti vange vachiita mamillions ese emari dzavanenge vachiita. Even takatarisa kuGwanda project yakangovharwa chibva yakatozopedzisira kutozopiwa mari futi from the courts. Bo zvinhu zvinenge chitsotsi, it's a way of looting. Mari yaanenge apuwa imwe anoipa Mnangagwa, imwe ndiyo yaanozopoketa yaanezenge achizotengera mari vanhu vakasiyana-siyana mota. Taona Chivhayo is the most wanted criminal muZimbabwe. Takatarisa pari zvino is the most wanted criminal. Saka Chivhayo anofanira kuti achinge achizoripa mhosva dzake ari muchitorongo. Vese opposition party don't even count. Those are the bunch of educated fools.
hapana zviri mbopo. Vese vari muparliament yezvezvi vari ngori ipolitics dzematumbu chete. Varida kungodya nokudhiraivha zvimangirinzi zvimatoyota land cruiser izvozvi. Vanhu vezimbabwe vachifa nenzara vakapandukira zimbabwe, havachazi vanhu veopposition, vanhu veZANU-PF. Tenda panhau mapurisa ari kubvunza kuti vanhu vari kubvunza kuti Geza makamuwana here, nemapurisa ari kubvunza kuti Geza makamuwana here. Mapurisa akuda kuti vanhu vamutsvagire Geza kumba kwake vanomuziva, havafi vakamushaya vakaenda kumba kwake. Munhu atori kumba kwake, kasi unyatsoona kuti nhau dzacho kudheerera vanhu parafuti kutambisa pfungwa dzevanhu, inoda kuti rasisa direction ratoda kunyatsofamba nayo, kuti Mnangagwa anyatsopedzisa mabhegisi ake achinge achibuda muofisi. Tienda panhau yenhingirinzi yekuzonge vanhu vachizenge vabatwa vese vakatora maloans. Iko zvino because ndo dzimwe maprocess akutoitwa, vese vakatora maloans through this Mnangagwa 2030 thing, hanzi havatombopuwa nguva refu, uyezve vachanga vachitorerwa maproperties. Vanongopuwa 1 month yekurifanda that money iyo the government, kuti the reserve bank, ende votorerwa kana dziri mota ende matop range cars ese vanawaya, vofrizirwa also maaccounts kuti vanyatsobhadhara kudya kweropa kwavaita vana veZimbabwe, nokusiya vana veZimbabwe vachishupika, vamwe vakatofa pari zvino nenhau yekuti maleaders, kunyanyanya maleaders eopposition party nevese veZANU-PF varimomo vakange vachikonzeresa kushupika kwevana veZimbabwe, ndo vanhu vatiri kuti ndavange vachinyatsobatwa panezenge vaMnangagwa vapinda pachigaro. Zimbabwe inyika yemadzibaba edu, hatifanira kunge tichimbotreatwa sezviri kuitika izvi. Inyika yemadzibaba edu, so tinokumbira kuti Zimbabwe kana takumacha techimachira kusunungura nyika yedu, kuti ibve vanhu vedu vanyatsosununguka mumwoyo muhana dzavo, tibve mune this 40 years yenzara, yemaharassment, yokusungwa, kumanikidzwa kuenda kunze kwenyika nenhaya yepolitical situation, vanhu vachinotora maasilamu mumadifferent countries. Ndo zvinhu zvatoda kuti zvinge zvichigadzirisika pane yeNew Zimbabwe yatatarisana nayo eko zvino. Avo ndotenda Zimbabwe, ndotenda nokuteerera kwamunoita nhau dzedu pachannel ino, ndotenda nokushare futi kwamunoita, ndotenda nokusubscriber. Ndekuti makashare munouya neuwandu hwenyu, vanhu vakawanda vanosubscriber. Ndokutendai, ndikukumbirai kuti vari kuteerera nhau dzedu munge muchisubscriber, makaenda pazita rechannel ino mukaclicka munenge maenda